The case number 224 pastora kanziti wachisvika tigoenda nawo kuseri kwechuru saka wasvika pataenda nawo kuseri kwechuru kuna chiremba kuna sekuru dendera tasvika ikoko sekuru dendera wari kutaura kuti dare ivi riri kuda baba wemusha imomo baba wemhuri wauye pano kuti ndoari kuziva nyaya dziri panapa asi tokuita dambudziko rokuti baba wacho wari kuti hanzi ina handiri kuenda kuna chiremba asi wari pano saka tamboya tichitaura nawo kuti baba handina chiremba huyai pano mumakusarirei kudai saiwa kuti hanzi ini ndine marights angu inini handimangidzi kuenda ndopinda chechi isabata saka ndo wari baba muri wati kuchisabata hakuna waro here zvetirikubvunza iti ndati hongu kana kuti kwete muri wati kuchisabata cheche yesabata hakuna waro here Injurai mubvunzo chakamira. Hamuzivi saka mucheche yesabata hauna kufambi cheche yesabata hakuna anoba tinokubvunza ika uyai padhuze musatitambisire nguva nenhau yechechi murunzwa musatitambisire nguva nenhau yechechi muri muroi mukuru musatitambisire nguva nenhau yechechi motora kava yechechi wari wanoya munomu wandisa nechechi wari waroi wakuru muno waine zvitsinga dziri mbavha dziri mhombwe and so forth. Saka imimi chechi yesabata chechi even bhaibheri rinoti itai zvakasari kuna kandi ipai zvakasari kuna kasari itai zvevaroma kana muri muroma handino zvinotaura bhaibheri. Saka imi mazoita mutsvene kupfuura vanhu vese chii aiwa handidi kuti tiite nharo nenhau yekuti chechi ndati inini handisuka kuita nharo nemi mashoko ataka kutaurira naye kuti muri yese ife pamusana penyu nekuti munotaura kuti ndiri kuchechi haindibvumiri kumbira kuti nditsanangure baba ndikutsanangura inini kukura kwandakaita kwese takaibourawo vachizviita izvi kana kudzinga kwedu vachizviita zvokutoti ndine history ramunoti dzinza nderipi kwedu nderipi dzinza ramunotaura hama dzangu dzese dzinza renyu rechi ndinokwanyandoro vanonyamashisha saka handi makatozvarwa namutota dzinza inzwa iwe kana uchitaura dzinza iyo makazvarwa namutota chiwani handiti mutota ainamata ainamata sda aenda nekuti uri kuti dzinza kakana munotaura kuti dzinza urikuinini zvandakaita ndakangokurawo nenzira yandakakura nayo zvandakakura ndakaita zvakasiyana ndaingotera vana baba vangu vachiri kuita izvozvo ndaingovawo ndichiita asi ndakura ndakuchizvimirira ndakaona kuti zvanditambi nazvo pandangoregera kusvika wakaenda kundotsvaga mushonga wakaenda nani kotsvaga mushonga kupi wakaenda kundotsvaga mushonga wakaenda nani tirikubvunza nekuti uri muroi usapinge makumbo usapinge makumbo bvisa makumbo inaya baba igoni kudairai nyati pakadaro ndo zvatiri kuti wakandotsvaga nani mushonga inini ndiye Joakim ndio ndini Joakim handiendi urikuwana nechikumbirawo koma ndindye iweyo hama dzangu ndiri kuti izvozvo handii vana vangu ava ndikutoti shungu ngawafe zvawo shungu yangu iri kutoti ndiri kutoda kuti watraina kuti handidi mwana anotamba achiita izvozvo
Mati yo akaita kaiwa baba. Kuna zvakadaro. Kuna pamine tata wana chiremba tora iye kuti musha umushoka wakaitwa ndikogadzwe musha wakamutora kufanwa kuti udzokere kwasitori. Asi mimi vanodaidzai baba wenyu wauye pana dare pana wasarirei mauya nawo wari kusarirei kupinda munhare munhu wauye munomudaro. Saka chiremba ati imbodzokerai mudaidze baba mugodzoka munomudare nawo ndotovada padare rii. Chiri kutya kuti mishonga yakatora ibude chii? Dai kuti ndoti ndibe ndafa manje. Kana ndine mushonga kana ndakatora mushonga ndinoguma kufa manje ndife. Because ndo Chienda uchidoro hakuna zvakadaro paupenyu hwangu. Zinza rangu chairo rakanotora n'anga uko richiuya richiita ini handisviki. Vanozviziva wachiita zvese ini ndikati handibati. Ndakabva muno marusape nen'anga yaindikamba wakuru vakatoniziva. Kamba akaita kutaurira dzinza rangu ndikupika pamberi paMwari. Akaita kutaurira dzinza rangu kuti mese muri kuzvinzwawo kwakatera. Raramai upenyu hunorarama murume uyu. Zvakati chitozvooneka inini ndiri munhu akazvichenera kuti anachokwadi. Handokabwera nakamba. Handokabwera nakamba. Netekisi kubva pano netekisi kusvika kwaMwari. Ndatumwa newabereki. Ngatichiendei ndatumwa sorry ndatoda kuti baba muri baba wangu mume wangu wamachuma. Baba achangabira. Ndambotaura muna baba. Kuti makagara ipapo baba. Haisi mhuri yenyu here yakunzai kuno. Shungu yangu ndikuda. Aiwa. Ine asuda kutsanangura. Okay. Ndoda kuti mongo ndipindura zvandikutaura. Haisi mhuri yenyu here yakunzai kuti mugare pamuri apo. Ndimi makanyatso kutsanangura. Aiwa. Ndinoda kutaura. Mwana akanga asipo. Mauya nesamanisi. Mukati mimi sababa munongosvikawo muzwawo. Baba, handina kuti sainai samanisi rezita renyu riri papepa apa. Rokuti ndinzwe nyaya. Zita renyu haripo pasama. Rokuti ndinzwe nyaya. Saka mainzwa here nyaya yacho. Ndainzwa asi pamuri kundiendesa uko kwatati aiwa. Kunditonga henyu kana pano zvanoda kunditonga welcome. Zvakanyanya ndakabvura kuti munotongwa sei zviri kudiwa kuti zvionekwe uko ndo zvinoda kutongwa zvacho. Ndiko taramba kuti ikoko handitambireko. Handisi kuda kufa kusvika ndafa handife ndakatambira ikoko. Simbi. Wana kukutamu. Wana. Hazina basa. I'm not worried about this. Ndikuita wanaenda kwasitora. Apasikira nezvinhu zvavo. Yaishita awadi zvawo awadi. Vachiringa vachanofumura haana singireti ndozvaano. Ndirai muri kuenda mese manjana here ganga uye matare. Muri kuenda mese ari kuenda kare. Vangobude panze. Muri kuenda mese. Muri kuenda mese.